Hallo, makadii Zimbabwe? Ndibaba Mutongi, Java naMutarisi. Tinoda runyararo pakati penyu imi muri vairi. Ini semutongi kuti ndinzwe ruzha, uyu anotaura uyu anotaura uyu. Mutarisi ane mabhizinesi ake, Java ane mabhizinesi ake. Mese ndinokugadzikai pakati pegate iri pamwe chete nembiya ine mvura iyi, kuti iyemi kumatimana kwese kwamuri muve nerunyararo, muve nechinhu chimwe chete, pasamire marwo pakati penyu. Ndozvakamirira gate iri, kureva kuti matimana ese enyika aripo, mbiya iyi ine mvura iyi ndoine runyararo pakati penyu. Saka mhirizhonga yese iyi Ndiri kunamatira kuti nyika ive nerunyararo, chakanaka chigare pamberi pevanhu, nhamo namatambudziko zvosuduruswa. Nekuti Baba anoti mutarisi acharopafadzwa kubva kupfuura mabhizinesi aanawo achaenda kumberi, pacho Njavha acharopafadzwa kupfuura zvaanazvo zvese zvichaenda kumberi. Saka ndichiri kunamatira runyararo Saka ndichisumudza bakatwa iri mudenga, iri bakatwa ndikarisumudza mudenga ndikarigadzika pasi, ndikasumudza matimana ese ndikarigadzika pasi, ndikasumudza kwese ndikarigadzika pasi, ndikasumudza uku ndikabayira pasi, zvoreva kuti ndinenge ndataura kuti runyararo. Kureva kuti hondo dzese dzemuchadenga, hondo dzepasi dzoenda dzotsikirirwa pasi dzozorodzwa. Aiwa, runyararo rwoumbika pakati penyu. Saka ndichiri kuramba ndichibata minamato pakati penyu imimi vanhu vairi kuti pave nerunyararo. Ndotenda zvakare e, kune vamwe vanoda kubatsiridzwa vanetseka nekuda kwevadiwa vavo anoda mudiwa wake kuti adzoke anoda kuvakirwa imba yake kuti zvite zvakanaka nevamwe vari mumajeri vasina mhosva vakasungwa vari mumajeri ndinogona kuvabuditsa ndinovaka muteuro wokuti vanhu ivo vabude nevariko kunana South Africa vanongosungwa zvisinganzwisisike ndinogona kukuitirai munamato wekuti zvinhu zvenyu zvifambe kwozoita vamwe vane mabhizinesi vari kunana South Africa mabhizinesi asiri kufamba mashops asiri kufamba angava matraki asiri kuenda kubasa zvingava zvese zvaunoita iwoyo zvaunoita izvi hazvisi kufamba zvisi kuita mabhizinesi ndinoona kusumudzirai kuti zvenyu zviite zvinhu zvenyu zviende mberi vasiri kuwana matende mese ndinokuitirai kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka vanoda kugadzirwa mamainzi kuti abude mari ndinokugadzirirai kuti zvinhu zvenyu zvifambe vanoda kunongedzerwa pane bhandi remari Ndinonongedza futi kuti apa pamuri kuchera apa hapana chunhu asi mukachera apa munobata bhandi. Ndotokuudzai kuti pane 3 meters here, pane 7 meters here, pane 12 meters here kuenda pasi kuti mubate bhandi. Zvese izvi ndinogona kukugadzirirai kuti zvifambe zvakanaka, hapana chinoramba. Ndodzoka futi zvakare kune vanoda go back to sender, kune vanoda kuuraya ipapo ipapo ndinogona kuita kuti munhu ngaafe. Toita vamwe vanongoti anoina hangu handidi kuuraya ndangobviswawo mhepo iri mandiri kuti idzokere kumuridzi zvese izvi ndinokwanisa kuti ndizviite kuti mhepo dzibve mamuri kwozoitawo vana vechikoro ava zvikoro zviri kuramba vazhinji vana vechikoro vari kuuya zviri kufamba zvakanaka regedza timione kuti pamaresults apa anobuda zvakaita sei asi vese vana vechikoro kuna vamwe vanodzidziswa hapana chinopinda mumusoro zvese zvinongoramba kwozoita vamwe vabereki kuti makabara vana venyu but hakuna kana mumwe chete mwana anokucheukai zvinhu zvenyu zvese zvinenge zvichingoti mwana akabuda haachatocheuki amai zvese nogona kugadzirirai kuti amai murangarirwe nevana unenge wakaiswa jambwa wakaiswa munyama vada kungogezwa munyama kuti vakwanise kubatawo mari vakwanise kuita zvinhu zvavo zvinoendekawo vanoda kugadzirirwa zveloto zvebetting zvese izvi tinogona kugadzirirai handina chinhu chinoramba ini semutongi nekuti pasi rose makungwa neZimbabwe yese ino nemadziva zvese zviri mumaoko evatongi ndezvangu inini baba mutongi ndakagara pano saka ndo zvinotaura gate ndo zvinotaura mbiya ndo zvinotaura bakatwa iri riri panapa iri gate rori ndo zvarinotaura mbiya iyi ndo zvainotaura ndo zvimwe chete nembiya huru idzo sa muchiona ndichishandisa mbiya hombe ndichishandisa makati akadai pamwe chete nepfumo iri ndinenge ndichinongedza matimana nekuzorodza kuona tasumudza pfumo iri takutaura kuti iwewe wanetseka wakabirwa toda kuti zvinhu zvako zvidzoke tikaribayira pasi so haa mabhanan'ana nemheni dzinosumuka kubva mumadziva dzichienda kumunhu akaba. Kozoita vamwe vari kurwara, tarapa varwere vakawanda, tikuona vanhu vachipora, vanhu vachipembera, vanhu vachifara. Chero tikatora vanhu vacho tikavati tivaise pamavhidhiyo ekuti iwe wairwara wapora, vanhu hamuchatendi, mune moti aiwa kunyepa. Saka regedzai ini nditaure chete, vanopora vachiuya, kana iwe une hama yako iri kurwara irimo muno muZimbabwe kana tiri kupi, aiwa huya nayo iwe pachako wega uone kuti ini sababa mutongi ndinoita sei, ndinovarapa voita zvakanaka. E, kodzoka futi zvakare vamwe vatambudzika nekusawana pamiri kana kuti kusabara, kozoita vamwe varume vari kutotadza kana kutopfimba kutoudza mukadzi kuti ndokuda, zviriko izvozvo. Kozoita vamwe vasikana mukuti nyange mukawana munhu anokuroorai anongoti mongodana naye 2 minutes, mangwana uchamuona haachatodi. Kozoita vamwe kuti mukangosangana mukangoonana uso, munhu akutofuratira, akutotiza, haachadi kana kukuona futi zvachose. Ndinoona kubatsirai kuti zviite zviite zvakanaka. Ini semutongi handina chinoramba, tinogadzirirana zvinhu zvedu zvoenda mberi, hapana chinimwe chete chinoramba chiri panzvimbo imwe chete. Aiwa, ndaonga. Vanoda kugadzirirwa madzimai avo kuti madzimai asahure, ini ndinoloka, ndinoisa key kana ruware, toita zvatinoita. Ndine zvandinoita zvokuti ndinongokupa zvandokupa kuti vhara, ita zvakati, aiwa poita zvakanaka. Aiwa, tinotenda, mova nemazuva akanaka.